Muri yeZimbabwe mangwanani akanaka. Regai tikukwazisei. Nhasi uri musi wechishanu. Tinotenda kuti Mwari vari kukuitirai zvakanaka kwese kwamuri. Taita kanguva tisina kumbopanana ma-updates towards mamiriro akaita matongerwe enyika mukati menyika yedu yeZimbabwe the state of our revolution sevana veZimbabwe. Chandinoziva ndechekuti vana veZimbabwe misodzi yavo yakawanda. Toda kutenda vese vari kutaura reason yatakaita kuti tipote tichiisa maaudios enyu pachannel ndeyekuti tinzwisise kuti shoko riri kusvika kuvanhu vazhinji uye vari kuritambira sei. Nekuti kubva zvichitanga nyaya dzematongerwe enyika dzinotungamirirwa nepfungwa dzevatungamiriri. Asi revolution takataura tikati revolution inotungamirirwa nepfungwa dzema-citizens. Nekuda kwekuti zvinyunyuto zvakaunganidzwa pamwe chete nevana veZimbabwe vosangana kuti ngatishandisei simba revanhu kupikisa zvinhu zvavasingadi. Saka toda kutenda Mwari nekuda kwekuti muri yeZimbabwe muri kuramba muchiratidza kukura panyaya dzerevolution. Nguva dzimwe apo nepapo muchatishaya paline nekuda kwekuti ndo pazvakatangira, asi we are transferring the dynamics to change the ground. Saka tiri kutora nguva zhinji tiri kumapoka evanhu vari kucoordinata paground kuti tione kuti did we cover the provinces, did we cover the constituencies, did we cover even the wards. Saka kana uchikudza mhuri paground unoita nguva yakawanda uripo uchinzwa nhunha dzenzvimbo dzakasiyana siyana, uchiita kuti vawakasanganisa vave neukama hunosunga dingindira rimwe chete kuti vagone kuenda kumberi. Saka tine macomrades mazhinji atiinawo aripo paground vari kushanda. Tange takambotarisana nekuvabatanidza this week kuti nhingi nanhingi vazivane nekuvaisa in pairs kuti vari kumaprovinsi mamwe chete vange vachiziva vashare ma-constituencies. Nhau iri nyaya yekuparidza revolution pamusoro pekushandura nyika kuti tigone kutarisa nyaya dzedevelopment kuti dziri kufamba sei. Saka vazhinji vanofunga kuti nyaya idzi dziri paWhatsApp. Hadzisiri paWhatsApp kwete. Isu tiri kuda kushanda neground sekutaura kwatakamboita kuti hakuna chatinoshandura kana tichingotaura tiri pano. Ichasvika nguva yamuchatanga kuona kuti we are going to address once a week nekuda kwekuti basa rinenge richiwanda nekuda kwevari kuitawo basa varipo paground vanenge vachida kuti tibatsirane. Toda kutenda vazhinji venyu I think makaona kuti groups akavhurwa revolution akawanda zvisingaiti. Asi ndine dambudziko randoda kuudza vana veZimbabwe kuti mukaona mukatevera revolution muine pfungwa yekurwira power munongofeila zvakaita mapoliticians. Dambudziko raita kuti tive pano is a failed system of our politics. Nekuda kwekuti vari mupower vanorwira power kuti riregedze kupodzonyuka pamaoko avo. Vasiri mupower vari kutsvagawo power kuti dai tirisu tapinda. Asi vese vanhu vari vaviri hakuna ane focus yekushandura upenyu hwechembere, upenyu hwaana sekuru, upenyu hwaana baba, upenyu hwaana mai, upenyu hwaana mukoma. Ndo saka muchiona kuti our chancellor aanyare kuti aende kuma universities
every year achinograduatesa over 3,000 over 6,000 people every year, but vasina even one job ravacreata. Inhau dzekungoexercisa hukuru ndava vanozviziva kuti vachinge vagraduata vachanotsvaga mabasa kunze kwenyika. Zviri kuitwa nekuda kwekuti they are on a comfort zone yekuti vari mupower ravakaita zvekubvuta, uye zvakare tikashayiwa opposition yakatanga kudefenda victory yayo sezvo vachiti vakahwina. Asi tiri kuti kudii, vari mupower nevari kutsvaga power hakuna ane mind yedevelopment. Ndosaka muchiona vachitaura kuti kutonga kwaro, vamwe voti aiwa isusu tisu tiri kudevelopa nyika, tine maproject asi tisingakwanise kupedza mu5 years dzamakatipa, tinoda another 2 years pamusoro kuti tirambe tichienderera mberi ne2030. Nyaya iripo ndeyekuchengetedza upfumi vachishandisa power rekuti ndivo vari kutonga. Hakuna ane pfungwa dzekudevelopa, asi anogona kupusha the narrative of demanding the progress of the country for the change yeupenyu hwevana veZimbabwe ndeuyo ari munhamo. Ndosaka takatanga revolution ino chitima chisingazare, chitima chevana vari kunetseka, vane mufungo umwe chete. Therefore we expect obedience. Ndosaka makanzwa kuti kana hurumende ikatadza kuchinja upenyu hwevanhu, vanhu vanogona kuchinja upenyu hwavo ivo pachavo. Ndosaka tiine issues akafanana na the power of mass uprising. Ndava tikataura tisina kuratidzira zvinenge zvisinganzwike. Pane madegrees ekuratidzira kuti vanhu havasi kufara. Izvezvi mukazvitarisa, vari mugovernment vane mafarire avo avari kuita, vari munhamo vanewo masuwire avo avari kuita, asi pakati pevakagara zvakanaka nevasiri kufara hapana ukama. Ndosaka makanzwa parevolution ino takatangira muunity. Ndakataura ndikati hakusisina chitsva chatichakuudzai, nekuti mweya yedu nesu ine mufudzi anotiudza kuti izvi taura, izvi regedza. Izvezvi pawasvika wapa vana zvakakwana zvekuti kana vaine pfungwa dzekunzwa vanogona kunga vanzwa. Saka pamwe pacho musashamisika kaona takanyarara. Isu tiri kufamba nezvinhu zvinoisa progress. Tiriwo vatungamiriri vakaunzwa kwamuri, asi we depend on your obedience kuti zvinhu zvedu zvigone kuenda mberi. Asi vazhinji vari kutungamirira nyika navamwe vari kutsvaga simba kuti vatungamirire nyika. My conviction through my spirit yanga ichindiudza kuti pachiriwo nevakawanda vasati vaakutungamirirwa nemweya werevolution. Saka vana veZimbabwe, imimi chenyu ndechekuramba muchicoordinata kumawards kwamuri ikoko, ndechekuramba muchicoordinata kumaconstituency kwamuri ikoko, ndechekuramba muchicoordinata kumaprovinces ikoko kwamuri, kuita kuti muve nechinhu chimwe chete chamunoita chisungo chekuti revolution ino ndeyedu. Asi mutungamiriri chaiye ane moyo werevolution anofanirwa kukuona imimi vana veZimbabwe makaungana uye muine chinhu chimwe chete, dingindira riri rekudefenda upfumi hwenyika kuti muchengetedze ramangwana. Endi kana tichiti ramangwana, hatisi kutaura zuva ramangwana, tiri kutaura upenyu hwevana vachauya, uye zvakare vamwe vacho ndo vachirimo muzviuno zvenyu emi vana veZimbabwe. Ndosaka main duties dzinotaridzwa kubva kusimba revarume. Isu varume tisu tine nyaya, uye zvakare vakadzi varipo kuti sapota. Nyaya yatatarisana nayo muZimbabwe
haisisina kumira zvakanaka. Ndosaka makanzwa ndichitaura panyaya yekuti propaganda yakaoma, haina zvainogona kutiitira nekuti inotaura zvakanaka mukati mezvakaipa. Izvozvo ndozvaita kuti nyika yedu isvike pano kuti tinoshayiwa paracetamol muchipatara, asi tina Minister of Health anoramba achipa a report of progress every now and then, achitaura kuti zvinhu zvese zviri kufamba zvakanaka. Ndakabatwa kazhinji nemanesi nevamwe varoshana muchipatara vachiti tinogadzirisa mawodzi mashoma shoma kana tiine state visit kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Totakura zvese zvisakarurama ndo kwatinenge tichinozvisa kuma storerooms, tosiya zvakanaka kuita kuti zvinhu zvigofamba. Ihwohwo ndo hunyengeri, and zviri kungotangira kuma leaders edu zvoenda kuma chechi zvodzoka zouya kune vashandi zvichingoenda zvakadaro zvichitongwa neinozi corruption. Saka isusu sevanhu veZimbabwe, kuridziro yangu ndeyekuti imimi focus on coordination as the people of Zimbabwe. Simba renyu ndo rinotsvagwa nema-leaders, kana vari wana ndo ravanozoseenzesa. Be stingy pakupa simba renyu kuvanhu vamusati manzwisisa, nekuti dambudziko ratinaro izvezvi mukada kutanga kagroup angokacreata ikako, unononzwa kuti Chamisa akangoti vakutokachinja zita kakutonzi Chamisa, dambudziko kunonga kuruzi dai ndaonekwa kuti ndindakacreata group rino rinopa advocate Chamisa support, pamwe ndinogona kuwanawo kachinzvimbo karinani mupolitics ndikavawo panzvimbo yevari kudya. Nhasi ndiri kuda kukurudzira mhuri yeZimbabwe kuti beside the self-centered mind, mugare maisa mentality ino protect a future. Nekuda kwokuti ukafunga sadza rauchadya mangwana uchifunga kuti rinobva pamari yaunopihwa, uri kushayisa nyika ramangwana nekuda kwokuti you are self-centered. Izvozvo hazvina kumira zvakanaka. Let us agree on one thing. Politicians has failed. And as they have failed dismally, let us regroup in the sense of revolution. Tozowana vane zvematongerwo enyika vouya vachijoina isu sevana veZimbabwe. Saka taita dambudziko, even mumagroups macho muri kuita discord akasiyana, vanoti tiri vekwachamisa, vamwe vobva tiri veZanu, vamwe voti tiri vaRakashi, vamwe vachiti vari kudai. Hakuna kwatinogona kuenda. Tiri kunzwa mwoyo yedu ichirwadza nekuti vamwe vedu we invested our time into showing you nzira dzemasoja kuti munzwisise. Hapana chatinobudisa kana tiine mentality yekutsvaga mbiri, kana tiine mentality yekutsvaga mukana, kana tiine mentality yekuda kuzikanwa. Izvozvo hakuna kwatinoenda nazvo. Isusu we are here to show you where we need to go. So you must focus on the ground coordination. Vari kutsvaga masimba evanhu muchavaona manje 2027 tinenge taakukambena, muchazozviona kuti vazhinji vese vakanyarara izvezvi vachatanga kutaura. Ndo upenzi hwamunoitirwa ihwohwo. Mangwana mopusiswa zvakare, vodzoka votora the relevance yamunovapa voenda nayo votanga kunoiabuse for the 4 years. For the 4 years idzodzo hamuna chamunenge muchiwana, munongotambirawo machicken in nezvimakapu zvemarice, then mota. You know, we can't live like this, Zimbabweans. Inini I can vote to leave politics. Nekuda kwokuti mamiriro akaita zvinhu, kana vanhu vedu vasingagone kuchinja mentality, which means struggle is gonna go forward. Izvezvi muri kuona kuti narrative of propaganda is being sold. Maakuudzwa nana Garwe, vana Garwe vakaba, vana Daniel Garwe vakaba mari dzakawandisa vakomana vaya, uye ndivo vari kuita kuti nyika iregedze kumira zvakanaka. Saka vari mupower on the ticket of ZANU-PF, they try by all means to campaign for ZANU-PF. Nekuda kwokuti vanozviziva kuti pakangoita regime change pachaita kuluza kwezvakabiwa.
ndosaka makunzwa nhasi ari kutengesa 2030 semunhu anopenga. Anotenderera achitaura kuti cyclone idai yakabira President Mnangagwa makore ekuti varegedze kudeliver. It's propaganda yakutengeswa. Vana COVID-19 vakushandiswa kuti vaise excuse ekuti ndosaka tiri kuenda ku2030. Vakambotaura paya pavaitaura kurufu kuti akaberekwa nemukadzi haangamise 2030. Dambudziko ndeyekuita prolong the power and neperiod yekutonga. Asi mhuri yeZimbabwe ndoda kukuudzai kuti nyika iyi ndeyenyu. Hatitsvage kudiwa uye hatitsvage mbiri. Nekuda kwokuti ndo zvatambudza nyika yedu. Izvezvi mukatarisa grupu rino riri kuenda ku91,000. That is why we decided to transfer the narrative to go to the ground. Chero nhasi rikasvika pa 1,000 hatina kana problem naro. Tinoshanda nemacomrades aripo paground. Ndosaka takavabvisa mumapublic groups, vari mumacommunities mavo, mavari kushanda vari imomo, kuti tigone kugadzira chinhu chinobatika. Nekuda kwokuti mhuri yeZimbabwe, you are desperate for the savior. Ndosaka mchiti wega wega akotsora achikupai promise, you give your relevance through support. And hamuone the authenticity yemamiriro akaita zvinhu. Andizive kuti tinosvika kupi semhuri kana takamira takadai. Izvezvi ndikatanga kutaura manyepo pano, muchatanga kuona kuti this channel is going to go to 300,000. Ndouya pano ndichikugadzirirai zvimotokari zvesimbi, ndokuudzai kuti izvi ndo zvichatanga kuzonodestroya Zimbabwe mangwana. All the things which are not practical, you are ready to support. But this is not how we change the country. We need to focus on the truth and make sure kuti chinorwadza sei chokwadi asi tinochigamuchira. As of current situation, we are selling a dummy to each other. Tichitaura kuti ari kutosheka Mnangagwa, ari kutoista so Mnangagwa, ningi akuda kutora power achiita so. Tiri kutora nguva yakawanda tichifamba mupropaganda dzinotengeswa nemadhami anotiita kuti titore nguva tichiinvesta our time in useless things. Tisiri kuita zvinhu zvinogona kutishandira upenyu. The truth of the matter, vazhinji vanogona kuanalyze, you will come to realize kuti Mnangagwa is not at panic. Ndo chinhu chekutanga. Mnangagwa is not even at panic. Ndo saka muchiona kuti anotuma ma-vice presidents ake seari kutuma vana, and they are busy obeying the instructions because they are settled in their bid to say they get money. Once a leader can be a double standard, he cannot save the nation. So Mnangagwa is on one standard of thinking that he wants to loot Zimbabwe and promote his strength through securing himself and surrounding himself nevanhu vane mari over atora youth. Ndo yaari kusimudzira. Ndo saka muchiona kuti the strategy yake chete haisiri kungoshanda nekuda kuti ari kupromota vashoma, asi ari kumeka sure surrounding him ane vakomana vane mari zviri extreme to such a point kuti kana chivhayari one can fund a war. Izvezvi maona zvaitika kuChina. Zimbabwe yasaina dhiri re600 million. Ndo deal rasainwa neZimbabwe senyika. Chivayo ari 1 asaina 2.1 billion worth of a deal. Iri kuuya iri muzita rake. He is securing his future by empowering people surrounding him. Nekuda kwokuti anoziva kuti age is not on his side and the time is not on his side. Saka ndiri kuda kuti kudii, ndiri kuti inini, because we are doing things of faction, hazvina threat yazvinoisa kuna Mnangagwa. Ndo saka muchiona haache kubuda munyika. Ndava tiri kushandisa strategy yekumuvhundutsira. Makati fast jet yataura kuti pane bomba razodyarwa nemunhu asingazivikanwe. Mukamugarisa mudenga mukatenderedza ndege ikadzoka. Kana dai yanga iri kucha iyo chaiyo, ndege iyo yaifanirwa kusamara nekuda kuti inoshanda nepetrol.
yaingopera. Asi nekuda kwokuti he is strong enough to know his intelligence, yakangodzokera for the obedience kubva asiyana nazvo. So as long we are using fiction as the people of Zimbabwe, let us forget about change. I'm very, very angry over the spirit dzatinadzo sevana veZimbabwe. Kana zuva ramuchatanga kuona Mnangagwa akutya kuu, muchaona asingabude munyika. Nekuti every time the leader goes out, it opens a chance for a coup. Saka kana takuudzana chokwadi muri yeZimbabwe, there is no threat in the country for this president. Ndava vacho vari kuti vanoda kumupa threat, munoona vachitumwa vachidzoka vachipa mareports, vachisiwa pazvigaro achienda kunoita madeals ake achidzoka. Adzoka oenderera mberi, ngoma ndiyo. Saka the only hope yatinayo semhuri yeZimbabwe, do not put your trust in another person, put your trust in yourself. Focus on unity and pave a way to demand accountability and progress of the nation. Makatumira ma-individuals, mukatumira vanhu vakapinda on the ticket of opposition, vari muparliament kutaura kuno, useless and doing nothing. Muri kunhonga svosve nemuromo. Mangwana muchatanga kuunganidzwa, makuiswa mumatende, moudzwa mapromises over nhamo dziri kukunetsai. Kushayiwa mafuta kwamuri kuita nhasi, kushayiwa mushonga kwamuri kuita nhasi, ikoko kushayiwa zvipatara kwamuri kuita nhasi, kushayiwa chikafu kwamuri kuita nhasi, ndizvo zvichauya zvichitengeswa nemapoliticians mangwana. Voti tichakuitirai zvavari kushayiwa nhasi. Motanga kutenderera mopiwa ma-t-shirts pasinazvo ma-comrades. We are really destroying the life of our children. Izvezvi maona chanzwa manje we are going to break news pa ZTV nema radio stations ese anokontrolwa nestate. Takasaina ma-deals ekugadzira railway. Yes, there is a need. Ndava upfumi hweZimbabwe huri kubudiswa every day. And it is not easy, nekuti the railway system is the cheapest to transport our raw materials. Sama minerals edu ari kugadzirwa nzira, ndo ma-deals akaenda kunodiscusswa kuChina. And muchauya muchizvinzwa manje. Ma-deals iwayo, President Mnangagwa vakanojoinisa Wikino Chivayo as the biggest entrepreneur, achanga achiita spearheading this project. Svikira ta-connecta every corner of Zimbabwe inema minerals ne-railway line, railway network, kuti zvive nyore kubudisa upfumi hwenyika. Saka vana veZimbabwe, your hope is consolidating your minds. Nekuda kwokuti President Mnangagwa is way ahead of this game. He is consolidating his power and strength through creating vanhu vakapfuma in such a way that he can buy anything, and it is going to happen. Isu hatsati akugona chero kusapota wedu ari mudambudziko. Takaisa message nezuro pano, toda kutenda ndakaona ma-comrades vari kuZimbabwe makambokanda muchibatsira. Toda kutenda Mwari vakuitirai zvakanaka. Vazhinji vacho I think ndakataura nemi kuinbox. At the end of the day toziva kuti comrade nyoka yemabhunu vachabuda. Regedzai kuregedza mapoliticians vachitamba nemi. Izvezvi takanzwa kuti Harare yapinda mugiya rekumobilize mafunds kuti vafighte madrugs. Zviri kutsvaga mobilization emafunds. The next thing muchatanga kupiwa ma-reports and breakdown yema-billions akashandiswa
kuti vafighte madrugs. Havamobilize mafunds ekuti vagadzirise parenyatwa hospital. But madrugs avari kupinza ivo through smuggling through our borders. Vosvika kuisa muvana zvine influence yemachina nemamwe external forces varida kuti Zimbabwe regedze kuita future. Voita kuti nyika yedu ive ine vana vakadhakwa, vazhinji vari kudzingwa munyika nenhamo, varimo vacho vari kupiwa madrugs kuti varegedze kufunga ramangwana, zvichi improve chances of looting. Ndo yavakuda kureizira mafunds kuti vagone kufighta the drug abuse iri munyika. 250 women is dying every year muzvipatara vachishaiwa decent maternity wards ekuzvarira. Vanoenda kuchipatara vachirwara vanotenga mibhedha, vobva vatenga macards, vopuwa list yekunotenga mushonga kuma private chemist. Maticha vari kuti musi wa19 havaendi kuchikoro, havasi kudzoka kuchikoro kusvikira musi wa19 vabhadharwa, asi vari kubhadharwa $180 after deductions. Teacher ari kudzidzisa aine vana 4 vari kuchikoro anopuwa $180 US inyika yedu. So it is up to you, the Zimbabweans, you are up for defending the nation or you are up for seeking opportunities to be part of the looters. Ndo zvega zvatiri kutaura. Ndakaitirwa nyasha, Mwari vanombopota vachindipa wave through muhope. Pamwe pacho ndiri kuwana mapictures ekwatiri kuenda, asi chandoda kuudzai mhuri yeZimbabwe, things are not looking good. Rambai muchiitirwa zvakanaka. Mwari vakupei mweyo umwe chete kuti kana tichikupai masignals iwaya mugone kumabata. Mazviita.